Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sununguka imapinda mumatare masekuru shumba musabatikani toda kuti munge muchisununguka dzikamaka henhaya dzenyu muwane kunyatsoziva kuti tiri mukati tazosvika takanzwa navamapupu mutupu yedu yakamira sei? Ini ndinoera gumbo. Amai Ini ndinoera shava. Tazvo mwana wenyu saka muera gumbo. Tazvo anachera ungwarisa angwarisa chaizvo zvisingambobviri inini nyakudai ndakaberekwa nanachera asi ndinozviziva shava chii vauziona zvinoda kuti umbotaura here vaera gumbo usaisa makumbo pamusoro pei saizvo zvinopano kana makutaura nachangamire muzodza sekuru pane zvamunoziva munoti hongu zvamusingaziviwo munoti kwete manje ndokuvimbai manje mukatonzeradza zvakadai nguva nemukana muchaipiwa yekutsanangura kana zvimwe zvamunenge musina kunyatsonzwisisa pane zvataurwa nemibvunzo iyi yamunayoyo yamamagaraminaasi izvozvi sekuru ihongu asi mukana muchaupiwa yekutsanangura nekubvunza nezvimwe zvezvakau nezvichemo muchachipiwa nguva yacho makambosikawo izvi mukati mematare mumbarume makambopinda here mukati mematare kana mumapostori ese matare? Ya, takambopinda. Mapinda kunaka kutsanangurira zviri mukati memusha wako mune mhipino semukaisingadei chakanaka chokwadi rese raunobata mukati memaoko rinoparara naparinosvika hakuna zvivimbiso zvaunopiwa nevapenyu napazvinoita kutenda neutenda pakati pemhuri dzako izvitorwa pakati pemhuri dzako izvi musha wako unoparara hapana chinomboni nhasi uno mukati memusha wako mune mupatso ukirimo mukati memusha wekwako une division chokwadi hatisi kuira izvo hausisiri murume wakakwana pakati pauri pavazvinzwa paugiri apa mwanangu une dambudziko guruguru chairo yeurwere mukati memusha wekwako chokwadi izvo une dambudziko rimwe yekuti kana chaunobata chese makumbo ako akasungwa nemaoko rokato rokaruka wapinda nepauri kubva ndiro kukushaya asi zvinhu izvi zvakaitwa nemabereki vekwako amborinzwa zvino ndakambozinzwa haini ndinonanga baka rangu kana rakubaya nobaya zvishuwa mabereki vekwako wakaita zvipini nemashura mukati memusha wekwako nhasi zvakutambudza vana handinokanzwa wambozvinzwa saka zvakambobuda takambozinzwa ndobadzi chiri kukunesa ndocheka chakapindira mukati memba yako izvi zviri kuti unemba asi hakuna enda utenderwe kutendera iwe kuti musha wekuti unoita musha mumwe chete pano padzimbawo nemukadzi umwe chete ya ndakambozinzwa zvakambotaurika saka zidaitoshayiwa kuti chii chiri kuitika icho ndibaba wako wakatadza mazuva ndauda kugona kuimbira izvi mbone kuti munoshuka kana mwana wese unenge wabereka agona kupona sababa
kana kupa chirimirira chiri mushando chaika hapana chirimira chave nacho vangoitawo munhu zvake injiri chokwadi mogara viko tinogara kusatiri pake ndowamunogara zvakaoma mubvunzo hanzi kana mune mibvunzo yamuinayo bvunzai kana pane zvimwe zvamusina kuzobvisa pane zvataona shakamiri bvunzai uyezve kana mune zvichemo chemai pamhuri yangu iyi ndipo panonyanya rine dambudziko rakanyanya nekuti musikana uyu wamunoona akaita makore 3 asikakwanisi kuti kuenda kuchikoro kunyora grade 7 saka kuchikoro kwacho kuti aende kuchikoro ikoko mari musikana uyu mwana wamai ndiwe number 3 dumbu ravo saka pakuti aende kuchikoro kwacho kwakanetsa saka kuti tibate mari unoda kuti uibate but yemwana kuti aende kuchikoro uyu yakanetsa kuti aita kunge ndisina shungu naye nekuti taitombopinda pakutombotanga kunetsana nadzimai nekuti kana bhethi chairo vamwe vese vakaita mabhethi vakatera mashure kwazvo vakaita mabhethi asi iye kuti aone pekutoreswa bhethi akatozotadza futi kunyora nekuti kutanga sina bhethi futi 2023 saka inini zvaindaita kunge ndisina hanya naye asi ndaisazivawo kuti zvii zvanga zvichiitika saka pakuzoti aende kuchikoro ndo pakazotanga nyaya kuno ndakatadza kuti ndimuendese kuchikoro nobva atorwa nasise kumaigurowe uyu nabamukuru kuti angamboya kuno kumwana timboona kuti pamwe kuri kudhura kana kuti asi azoti aenda ikoko manje kumhamburo kuya ndo pakazotanga akatanga kuita zvekuya zvekutaura achienda kumundura achibva kuno kuSouth Park wati achigara naye saka aenda kuya ndo pakazotanga kuzwa zvinhu zvichitaura manje achimanifesta achitaura zvikati aiwa pano kutombodzidza takatobata upenyu hwake nekuti akatodzidza ndiye mwana chakuchengeta iwe saka hapana chachamboita uyu mwana akaramba ari kuno muchabva mamupeta kuno saka kuzoti atonyora hana kunge hana kutombodzidza patemeni akazongobva takatozongokumbira kuchikoro kumaticha acho kuti tokumbira kuti azongoaite sei azongonyora nekuti ndokwanga azoregistra saka tikatozoita zokumbira kuti because akazongotaura zvaitaura zvatopa ari zvakanga zvakutaura kuti uyu angofanira kudzoka kuzonyora akazodzoka futi kuzodzidza kunoku tiri kumupeta saka akazongoenda kunonyora achingopedza kunyora nobva tongouya achibva atodzoka mangwana acho achibva uya kunoku saka achigara kuno auya futi kunoku akazomboenda kuna tete akati unai mwana apedza kunyora kagrade 7 ndingamboya kuzoti kana kuzoita fomu wandozoita sei ozodzoka aenda kuya kuya zvinhu zvazi zvabva zvatera abva atanga futi kunomba atodonha ona kutofonerwa ndiri kubasa kuti ko zvanzi mwana aita sei ndo zvatova ini akanifonera but ndikanzwa voice racho raitaura naro kuti ati dzeti uyai mundione ndikati ndichawana mangwana zvikanzi haye saka ndakazoda kuti ndizofona akavhutike chituku kuti nditaure naye foni yake isadaire iye angatodonha kudhara asatokwanise titi vaive vanga vari kumba vaive vanga vaendawo kubasa ndoko vakazofonera vanhu vari pamba vada kuti vanoita sei vanovhura kuti vamuwane kuti pamwe mune munhu angasikadairi vazovhura dhondo kwavatoona munhu akadonha ndopakuzomutakura kuzombonoyempa anombonobatsirwa pakanobatsirwa takazosvikawo ikoko kuti tizomuona kuti chii amboti ndaona sekuru hanzvadzi yamai namai mai vakashayika akati ndo vandaona vanga vakaita sei vanga vakamira pamberi apo saka ndada kuti nditaure navo pandada kuti nditaure navo ndo pandabva ndatoita sei ndabva ndapera simba ndobva ndatodonha chida kuvabvunza kuti komuri kudini mbuya vakashaya sekuru variko saka pamhepo manje inenge ichitaura nemhepo dzacho dzaitaura dzaiti isusu tinogara mudumbu saka akatanga achitaura ihanzvadzi yangu inonditeerera last born hanzvadzi yangu inonditeerera ndakatanga ichitaura apa achiti hainini ndazongouya pakuti ndiingire nekuti muri kundivenga inini kuti ndaita sei ndakashata asi inini ndakashata ndakuzi inini zita rangu ndori kuitswa pamberi saka inini avo vanhu vakuita sei ndakuda kuti tingofumuka tingobuda pachena tese kuti uyu neuyu wombataura kuti mukoma wangu iye kuti hanzvadzi yangu iyoyo nemukoma wangu namaiguru mukoma wangu mukadzi womukoma wangu nasekuru ivavo vaiti vakazoona last time kunakidza inhaya mbuya chii
hazi kurwadza mabvunzo chinokunakidza chiipa hapana ina hapana chinotondaudza zviri kutondirwadza zisingaiti kutorwadziwa nenyanyona iyo saka changa chichinetsa mani chekuti ko kana munhu ari mupenyu anogotaura sei achibuda apa achitaura kuti vachibuda vachichinjana vanokuchobuda vachichinjana nemavhoisi avo nokuti kana vari iri hanzvadzi iyo yacho akastroka saka pataimu yaanenge achitaura pane uyu anenge achitobuda akatostroka muromo uri pasaidi mastrokero akaita ndozvaanobva atoita akange aenda pakuuya maiguru kuraiti saka anenge akatoningira muromo tori pasaidi akatoita sei akatoita zvavanenge akaita zvozvozvo nekutaura matauriro aanenge achiita saka iye achibva upobva pauya akana sekuru vanzvadziya mai iyaya iri kumusha iyaya ino ndoyobuda futi ichiita sei ichitaura asi anobva kuti mhepo inogara togara tiri mudumbu saka ndopanobva vatapedza kutaura paipa kuti saka kana mani ndichinge ndaenda ndoda kuti mbemani ndipa chikafu nekuti ndinaye zvine simba saka ndoti saka munhu anouya anoganza sei munhu anochitaura pamunhu iye munhu ari mupenyu ouya achibuda achiita kunge mudzimu uri kutaura pamunhu iye munhu ari kurarama saka haini zvinotishungurudza manje kuti chero zvatinotaura chironga paipai iye anenge kana tikatotaura aripo otona vakutozviziva kuti kune zvakaitika kuti onoti tinorarama tiri paari tinorarama tiri mudumbu saka ndaida kuti mhepo iyoyo yacho kana ichinzi inogaurana iri kunoramba ri mudumbu ngaiseparetwe kaibve pamwana zvinotishungurudza izvozvo nekuti kana chisiu zvacho zvamataura zvokuti tichokubata chatinoita chaizvo pamba patinogara tinotochengetwawo tikatongopagara takatanga kugara ikokoko pamucovid maimai munhu akavakowo dzimba dzake ipapa vomba ngoti chimbofanira kundichengetera ene tiringogara mari yacho kuti ubhadhare renda hapana mari yekuti ubhadhare maschool fees evana vechikoro hazvisi kubuda vakatisungira rarama hatisikwani hatina zvatokwanisa kuita kungoshanda sichaunoshanda chinobuda hapana mwiri yacho inotambura kukura havasi kuenda kundotamburira vanenge vachimbodzimba utozoita zvekutokumbira kumatichacho vazongoti ngavambodzidze nezvi kuti akuda kutonyora maexam matest kuti ubhadhare chako hapana ambuya tipewo mashoko einzinzwa shoko rangu ndangoti nyaya yematangira yakaita inini ndichinzwa pane pakauya mombe dzamai dzaamweni vangu inini saka pauya mombe dzaamweni idzodzo panenge ndipo pakatangira nyaya kana ndikuona semwana ndikuita nekuti inini hangu handina kuenda baba vandu vakaenda saka baba vaenda ininiwo ndakazoenda muna December ndasvika muna December ndakasvika inini tsananguro dzandakapiwa namai vakandiudza hope dzakanga dzarotwa nemwana asi vachindiudza kurotwa kwehope idzodzo vakandiudza vachinditi mwana uyu anorota zvinoitika chaizvo saka iyeyo saka inini handina kuziva kuti zviri kutorwa zvokuti arota hope dzinoitika chaizvo zvichazove ndo zvaakuitika izvi bhozi ini ndakatsanangurwa zvichinzi akarota hope achiti ndarota ndichitemerwa nyora asi nyora dzandanga ndichitemerwa ndaudzwa nemunhu anditemera nyora kuti nyora dzandakutemera hauna chauchaita upenyu hwako hwese chero ukada kuti unzi waenda unoroorwa hauna chimwe chinhu chaunoita upenyu hwako hwese upenyu hwako tahubati saka ipapo nokusazivawo hawo kuti ndizvo here asi ini ndotsanangudza ndakapiwa namai kuti mwana anoita zvinoitika ndakangozviti baba wani ndizosvikawo ndichivabvunza kuti ko mwana ndazvibvunza mwana akati andakatovaudza vese dedhimanatete vanga varipo vese vari tu ati wamba ndangodiwo bva ndangonyarara saka kubva pazotanga kurwara mwana ndakabva ndadzoka bheki kuhope dzedzedzi kuti hope idzi ndozvazanga dziri plus ndichidzoka futi bheki pakurarama mukuroorwa
ndaiti pamwe kungotaura ndaiudzwa inini kuti ina handina mwana musikana ini ndichaoma nekuseka mauraya azara pamba. Saka situation yese yandiri kuona pavana haisi situation yekuti time yacho ndeudzwa ndisingazivi kuti zvinhu zviri kutogadzirwa pachi zvinhu zviri kutogadzirwa pavana vangu. Maiudzwa nani? Audzwa namai guru kana rimwe vana veitotorwa namai guru. Saka ina handina kuziva kuti situation ile ndichazoiwana kumberi. Saka nawo mwana nhasi akudai so ndodzoka zvinhu zvacho murondo dzacho kuti ndinyatsozitsanangura kutora kwekutanga kubva ndichitsika mumusha. Izvezvi ndopanda kutora ndichizvibatanidza ndichizvidai kuti kwakuri kutsonga kwakuri kusaziva kuti zvinhu zvacho unenge uchitoudzwa zvinhu zviri kugadzirika pachi mulife yako. Nokuti ndakamboudzwa zvouno muromo wokunzi handaisaziva kuti mukadzi uyo anodai ari pano ane chavana 2 ari pano. But nekutsonga nekusaziva unototi chichitaurwa unotosekawo utongoti hameno zviri kutaurwa asi zvinenge zvichitaurwa munzeve dzavo uchizvinzwa. Saka ndinenge ndakatoita kuomerwa zvokuti ndizive kuti ndinoendepi kana kuti ndiri kutipi. Ndizva munhu wokuti ndiende nditotambura zvinezvi chero ukatoona vana vachoni ndichimbovaronda hangu vanogona kungomuka kuti mama ndarota hope angave mukomana wenumber 2 angave musikana wekutanga hope dzatarota tarota hope dzakadai so zvakafanana nepakafanana. Inini chinhu wainda ndakakwanisa kuvarota vachipanonevangu wainditi ndini mushati mumba mako asi chandoda kupudza ndechekuti vasara navo ndivanhu vakanyanya kushata mumba mako ino. Wainditi hangu inini ndindoita kuti ndaikusanda zvakanaka kana kupepuka. Mwana umwe achirota futi akataura futi semusemu akati mama ndarota gogo asi gogo wangu achiti upenyu hwenyu hazvikunga ndakakutasa unondirwadza kuzi makaswa kupepura. Saka zvacho ndichitomerwa kutaura kwacho bosi. Ndosiya munhu achitaura kasi ndendapedza upenyu hwamunorarama hwaoma hakuna anoubenda hakuna anotambira muisani ndarukarukanaka mumusha hamumaita zvakanaka manako. Chero bini vamwe vakafa mumusha asi kuchine vapenyu vangoitika idzi uye zvona iye mwana wako asazviitise futi tokanganda kutsvuna pamwe pacho harisi dambe zvinogona kushungurudza vabereki nhasi kana mangwana kana kuswera mangwana asi pamwe pacho asapfekedze mipo kuti iripo nedzimwe nguva izipo. Kana ada kuzviita izvozvo anogona kuzviita paanotomuratidza kuti zvinofamba sei. Mhepo inouya pese pese. Nepamwe pacho hatigoni kumuteerera ane pamwe paanoita inga akagarwa nemhepo asi asina kugarwa nemhepo. Kuzviitisa ane pamwe pacho pekuti mhepo yauya asi pamwe pacho nekesi. Kana aine chaanoda ngaataure nemi ndimi baba namai mune mwana mogara pasi nemwana iyezvo ukama hwenyu mugone kuenda pedyo nepedyo. Zvandiri kutaura muchiri pano ndinokupangidzai zvandoreva zvandingotauri bandyi izvo mudzorere kumwana kutumirai mhepo izvozvo nekuti vamutaura vakatofa kana vasara vapenyu
Mundora nwakabva kwazara wapinyi wachiri kuita izvo ngekuti vana baba vamwari uri vamushika nevaturwa vachiri kushereketerai ngoita vamwe vana baba vomusha vachiri kushereketerai asi vakuru vanoti hakuna chisingaperi chimwe nechimwe chine nguva yacho ndo mazuva andinokusiyirai pazuva ranhasi anembotongai kana mune mibvunzo kana zvinhu zvamusina kunyatsonzwisisa pane zvatavanogona changamire bvunzai kana muchemai patanga pari kutinetsawo nekuti mai vava ne2 years vashaika pari zvinezvi pa2 years dzavashaika idzika varingori churu vana kuvakirwa saka tiri kuzamawo kuti tiite sei vazukuru vakabatanidza vana vedu nevehanzvadzi vakabatanidza mari dzavakabatanidza kuti tivakire mbuya vavo saka kuti tivavakire kwacho kunetsa pari kunetsa hapasi apa tikushawa kuti chii chiri kutinetesa pa2 years mari yakaunganidzwa iripo dombo rakatobhandara asi pari kushaika hamino kuti hatisi kuziva kuti zvii zviri kuitika kuti zvinhu zvisaitike izvozvo kuti tikwanise kuti tivavakire hatisi kunyatsoziva kuti hanzi kune chamakaitira here vakwa kwamakaberekwa wajingamiri wekumukaka kwana sekuru tingati pakuroorwa kwakaita hanzvadzi yedu yombe pfuma yese yakauya yaiende ndokwa yaingoendeko kuti chikati chibhadhara chikwereti chanhukuri chababa chavakanga vasina kuroora makatopedza izvozvizvi chasara kune dzimwe mombe dzitoriko ikoko dziriko kwana sekuru ikokoko kuti yeumai neyechiredzwa dziriko ukoko hasati dzanhukira hasati zviredzwa zvingani zviri mumusha menyu hanzi zviredzwa zvakawanda sei tine chimwe chete ichocho chatinacho ndobadziyamina zviredzwa vanhu vakarerwa nanamai vangani vakarerwa kwana sekuru kwanare tiri 4 saka muri chiredzwa chimwe chete sei ipapo ndo patisingazonyatsozive kuti mumwe nemwana uzvibhadhara akazvimirira kana kuti tinobhadhara chiredzwa munhu akarerwa kwaamai asina kuverwa mudzinza ndozvinoreva chiredzwa zvinoreva kuti munofanira kuripira indinotaura mwanangu handinyarari mutemo wangu handinyarari ina handitogoni kunyarara kwacho handikukwanisi ukatoti ndinyarara ndoyedzera ukatoti ndinyarara ukatotusira nyarara ndo pandatotusi ipapo ukatoti ndirinyarara watondidena handichatonyarari handichatonyarari ndakutoendera mberi nezvanasingada kuti andobva ndazvitaura chiredzwa mwana zvisai zviredzwa zvinyu zvakakwana misi moda kunovakira mai vakatsamwa iwewo mukufamba kwakwa unonzwa kuti namai vakufutari pasiri vimwana uyu takambozinzwa kuti saka isi tanongonzwa sekuti kuko ari kusaivambozvinzwa kuti mai vako ari pasiri vimwana vakwa takambozinzwa saka musatanguri nezvinhu zvisina basa kwa matara apera mai wako ndo vanozudza mwana hanza amai ndo vari kutambudza ndo zvinozoita kuti nevavengi vese vange vachiwana kwanza nekuvhurika kuenzera kuti vauye kuzoshupa mwana ime mutamburi asi mberi kwazvo munhu akatungamira nzira nemai vako vakatungamira nzira pamwana akavavakira rindarawo muchaona hapana zvamunoona ipapo asi pane zvinhu zvombochiyavadzinga zvidiva vese vari ipapa vachaenda vachaziva nzira yavo yavanogara asi pari nhasi pachambosudurudzwa mhepo dzese dzisingati chakanaka pamwana kana pamuri ipapa muri namudzoka-dzoka hapana dambudziko huru mai vako ndovanotungamira mberi pamwana
wakafa uko asi mipiri pamwana netowa nezvikonzero zvawo zvisati zvagadziriswa mukati memusha. Unozvati mai vako yave nhapwa here mukati memusha wababa wako? Ya vanga vasina kugarisana zvakanaka. Saka ndinokuudzai tusaka ndati ini mukadini ndinyarare zvinondishuma. Ndinokuudzai mai wako chaivo yave nhapwa mukati memusha wababa wako. Vakazungurudzwa zvizhinji uyezve zvimwe zvinhu zvavo zvese pavakafa zvikapinda musha wavo. Kune zvakasakatikira mukati memusha iwoyo. Saka nhasi muchatambura kusvika ameni kusvika zvinizvi zvaripo. Asi ndichakubatsira yangu. Zvanzi yakunyaira haishayi masodzi. Saka musanyanya kushungurudzika kana kuti zvirikubva uko zvinobvako. Zvandakuudza izvozvo ndizvozvo. Iwe chaine mukadzi wako munogarisana ipapa munoita kunge mudanana nekuti muri baba. Mari kutanga kurwako zvamunoita kumba kwedu. Mari kutanga kurwa muri pano zvamunoita kumba kwenyu. Kumba kwenyu akumanaka kumba kwenyu kunosemesa kana ina handichanyi kudai. Kune hondo kumba kwenyu kwamabva. Mari kutanga kurwira pano izvone muchirwa. Zvina dzoka dzamunoita kumba kwenyu. Mweya pano mwenyepera kudanana pano munodanana here. Yanaramba pamwe. Anaramba mwe ngadaira. Sanda zvitaura izvi. Iye yakwenya musoro iyi. Atopindura so nokwenya musoro. Pindurai yachi. Ngatipindura netende ndari niwe. Chii kunetsa kumba? Baba. Uyu mani. Vangaita kausanotonzi tisunga mabhegi ako ibva panapa ndichadi ndozivara. Ndinokuongezera munhu. Mishumba zvedu dzora vachii. Vanoita sekubaba wamusada. Ndinongoti nyaya inonyanyonetsa ka. Nyaya inonyanyondirwadza kazhinji kacho ndofunga vatitsera because ndoti ndikatasanga upenyu kandorarama so. Kanosvika pakuti ndinotozvipa kuti ndongozvifanira kuti ndishirikadzi. Saka dzimwe dzenguva ndinonzwa hasha zvokuti pamwe ndiye ndakaomerwa. Ndoona vanogona kuti vaya vakatoparara nedoro. Nechimwe chinhu chinondinetsa mumba nyaya yekuti unongonyatsotoona kuti mumba medu muno hamuna chirimo. Vanogona kuti vakaona mari shoma vanospenda kunobhadhara iwo masunuka akati kura. Mai? Kumasunuka kumabhoro. Vanogona kunzwa kunyanyofara stereki. Kuita zvevakadzikadzisha. Saka dzimwe dzenguva ndinoenda kuti zvakangofanana. Kuti ndingora ndotongoziva kuti handina. Nokuti pamwe pacho ndiye ndichizviomesera kuti ndikaona chero ndoti ndinonzi amai but upenyu hwacho handisi kuhuona kwahunobva kumusha kwacho handina kuvaka muno macho handina pekugara upenyu hwevana neni wacho hahuna kuyemurika saka ndiri kuitei saka nenguri mukadzi wekuti onenifungidziro yekuti vakaona $2 ngatiisei pasaidi toona kuti tinoitei because anoona upenyu kuoma kwawo panzvimbo kana tichirarama pamba even pekurarama kana tiri pamba ndini mukadzi ndinoziva maswiriro atiri tichiita pamba nekutaurwa kweunenge uchiitwa nevamwe unonyanyotaurwa nechi mashamwari avo havagoni kuvaudza kuti zvinhu zvakadai but unozonzwa samumwe nomumwe munhu autaura kuti mashamwari acho anotaura kuti hatishayiwi kana $250 kana $100 pamwedzi kana nebasa repo saka iye ane metsi dzaanoita saka kuti uzoraonda mukadzi murume zvezvakaoma bhozi inini shamwari yavo ndoinenge yakuudza like ndimboona zvezvichiitika pamba pamunogara ndipani? ndepevamwewo maiso
bhozi mai vakavaka vari kusauthambo kuti titenge tive pamba saka ndo patinogara handiti iyo kababa ya ine matare kuti hazvikutanzi kudhakwa kudhakwa kumwe kwacho unenge tori nestress plus kudhakwa kuti kunopedza mari yakatombowana kudhakwa kuti hakutombonzi unoshandisa mari izokutoti saka iyo vanogona kutadza kuzinzwisisa kumira kudhakwa kwacho kumira kudhakwa pana chinombotadzisa kudhakwa imi mati hazvipedzi mari handiti kungomira kudhakwa kwacho toona kuti handichadhakwa mari iyi yandawana o ichi ngatiite saizvo ndinovimba kuti pari zvinezvi kubvira gore rineri richitanga kairi ava madhamu pazvakambenge zvakaneomaka vaimboteka chikafu zvese zvinhu zvaino vakambenge vachiita ndokapa vaimbonyanyonigira izvozvi zvapana kana chavanomboti vanozonigira zvese ini ndikuita ini pamari yandienda wanawo kuti ezvinoti takuita sei taku ini inanguka ndowanzoda kufarira kubatsira vanhu vari kutambudzwa nematambudziko emweya yakaipa idzi dzemumba dzanatete idzi nekuzviitisa kumwe hangatisiyani nawo bhozi imimi ndimune dambudziko remwana ende dambudziko remwana unenge uchiriona chiripo ndechekuti amai nababa bata naye mwana wobatsirwa kubviswa mhepo iri paari izvi hatingauyozotonga dare rakaita senge nyaya yekutenga shuga umba nyaya yekubheja chimundege kumashopusu mari ichipera hatingapedzi ani mana mazarira akaita vanhu panzi hadzisi nyaya dzatingatonge muno dzoda pazudzika kana muchida kugadzirisana kana muchida imba yenyu amai vachemawo pamberi kuna changamiri ndo vangoidenhawo handiti amai semudzimai vabva vataura zviri pamwoyo pavo zvamanzwa imimi bhuriro wangu handiti ende zvimwe zvacho hazvidi kupindura kudare zvoda kuchinja unhu hani mapanzwa tiri varume muri kusvinzwa vakavachea baba zvichida semurume baba havasi kutaura zvamunoita imimi nekuti varume tine kapuraidi kaike handiti changamiri vataura imwe nguva takanyanya changamiri vane zvavataura vati vati vacha havana kuti varipo mapanzo vachera hanzi pamwe muri kuto asi vataura semunhu ari kuvakachi musha wenyu pakanaka Robert pane nyaya yataurwa yemwana hatisunungure yemwana ini ndichikurukura nevana vadinde vauisa kuno vanga vachinanga mwana stereki kuti ane chaanoita chine chekuita neuroyi sunungurai mwana chandaiitaura handaiudza handauudza here handakutaurira here savari kuti mwana ari kuroya chirikuitika vamwana vati mai vari kundombuya vavakashaya ndo vari kutungamira vari kuzomirawo vapenyu saka handakuudza amataura zvandakutaurira izvo zvindakutaurira zviri pabanzi zviri pachokwadi mwana akagagwa nemhepo yambuya vake achipedza kugagwa nemhepo yambuya vake vamwewo zvavo vanozouya asi haasi muroyi muri kupanzwa here haasi muroyi mwana atoterwawo netumadhimoni tokuti kana kuzororwa kwacho kuti ipapamwe idzodzoi asi sezvo zvamauya katinga tingachasiya here madzodzi akadai hatisikwanisi kuvasiya mwana wenyu uyu ndatoona kuti uyanida inini munoziva kuti pane pamwe pekuti ndinobatwa nedzimwe hasha dzisingamboiti chero ndichitaura matare kudai pane pamwe pekuti ndinenge ndaakufunga kuti dai ndanyanduka pano ndabata mushonga wakati ndatoita izvizvi asi ndinoti nguva dzizadzikwedziri uyu hakuna pachuka hakuna chabata izva hakuna kwazvinoenda sekuru nambuya nako wakuda kundibata tauda kubatirwa nemagumba pano ane magumba ake apa ngagaraziva pakati penyumuri vaviri ndinozvitaura ini ane magumba ake ngagara atozviziva kuti ndichazvitaura hatombouvirira nhasi
Anotandara njinzwa mbirano zvaninchitaura izvozvo. Arivirira nhasi ane magumbo ake pakati penyu muri vaviri achazviziva. Fambi ichazviziva kuti ndiri kuhura pano. Ndiri kuhurira murume kana ndiri kuhurira mukadzi pakati penyu muri vaviri. Pana achazviziva nhasi muswero izvozvo. Mabvamupi. Achazviziva munhu iyeye anozviziva. Nyaya ndotaura yaachazviziva. Pachifambi apa pane chikonzero here? Pane chikonzero chekuita kuti baba vahure kana kuti amai vahure? Amene kwabvunzei asi nchavantaurei chavakudzana eti hapana atikabuda pachena ndini. hapana kana kuti ndonongedza upi ipapa ndochaya ndonongedza ani ipapa pana kana zvandiri kutoona kuti imba yacho iri kuenda api kana chii chandokuti makureisa amai wacho mheno baba wacho nayo baba munochengetawo mai zvakanaka muchiitei pakuchengeta tinongose mhuri kuti tinenge tichingogara munochengeta nazvenyu asi dati apa pane mahure maviri apa mufambe zvakanaka ndozvitaura kati musachene kuti makamisisana neizvi chichingopera icho chitikupinda ndakubvunza
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.